Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tafumani. Makadi baba. Makasimberi Tafumani. Tiripo isu kurise kuwedza. Kuwedza kuri nani zvako? Anditi. Namune matambudziko. Eish, tiringopiyana nawo. Tiringopishana nawo namune matambudziko. Anditi. Kuwedza muri neche baba. Padindi. Padindi. Unofamba sei uchibva apa wedza sei? Tinosvika paChigwedere. Taburuka paChigwedere tiende direction yekuenda kumatemba. Asi matemba atori mubhuku rekwadindi. Saka sabhuku ndidindi. Headman Chigodo. Chigwedere. Sorry, Chigwedere. Ndajaira ka. Mazaira ndizvo hamuna kurasika. Chigodo rakandiaimboita nyaya dzedu kare kare kai. Saka tiri kwa akuti ndichigwedere gumbo. Chigwedere. Aiwa pakanaka. Ndakanzwa manditsvaga. Mukati regai ndiuye timbokurukura. Toona kuti dambudziko ratiri kusangana naro mukati memhuri tingabatsirike sei. Dambudziko renyu baba rakamira sei? Dambudziko rakamira ndakuenda bvunza zita. Aiwa nditwa Nobeti Dindi. Nobeti Dindi. Oh, all right. Nobeti Dindi. Anditika. Dambudziko rakamira sei? Kuti rakatanga sei? Dambudziko rakatangira pakufirwa kwandakaitwa nemukoma wangu. Mwana womukoma wangu, I mean, sorry. Mwana womukoma wangu akashaya. Akashaya ndisiri muno muZimbabwe. South Africa. Saka mukoma wangu ashakirwa nemwana. Ndakabvunza mukoma wangu kuti mukoma, kushaka kwaita mwana wako, mwana anambobvera arwara. Anga akura zvakaita sei? Anga ane 31 years. Anobvera arwara. Makazombozvitsvagawo here kuti munzwe kuti mwana chichakonzera kuti ashaye? Anga ine mhuri. Anga asati. Mukoma wangu ndopa kuti aiwa asati tazvironga. Asi tauda kutoronga kuti tiita sei tizvifambire. Kana zvamukuronga kudaro ndimirirei. Ndikuita sei? Ndiri kuuya ikoko. Tingoita sei? Tikuzofamba pamwe chete. Animaona. Tafamba pamwe chete, taida kufamba pamwe chete kudaro. Indainzwa kuti kuna sekuru Tasu. Vanoita sei? Vanobatsira. Ndakanda mari yangu ndiri kumhiri koko kuSouth Africa. Vandaza kwasekuru Tasu. Makatotumira mari ikoko? Ndatotumira ikoko mari. Animaona. Saka ndatumira mari ikoko. Vandasvika kupi? Mbakwana mukoma. Vakati hatifambi. Tafamba takati kizatimira sei? Timboenda kunzvimbo dzavo dzakuita sei? Dzavari kuda iwo. Then kana tazopedza tozoenda kwasekuru Tasu. Animaona. Saka ndasvika inini vakangotanga ngotsika-tsika kuti tichafamba, hama dzemukadzi hadzipo, zvazodai. Mukadzi wemufi? Mukadzi but sezvaramba handina chikuita sei? Handina hangu zvokuti asi vanga vandidedza. Ini uyo roende vandaenda kwani? Kwasekuru Tasu. Ndaenda kwasekuru Tasu, mwana anopinda kwasekuru Tasu. Zvikati aiwa, todochi vamwe vakwachi varipo. Animaona. Varadzoka kwasekuru Tasu, vandaenda kumba. Manheru onemba yapinda. Tazoronga kuti hatichifambai chichi. Tikati hatina kuipa. Tafamba takafita nzvimbo mbiri dzatakaenda, umwe ndewechivanhu, umwe muprofita watakaenda. Right. Wechivanhu akati takasvikira wachona akasikuti zvoni ndoda kuti ndiende nemi paguva remwana. Ndokuti mwana achasi amuke ega. Akuratidza vanhu vakauraya mwana. Abva atada 100 US. But 100 US hatina. Rizaita sei? Tsvake pamwe. Vaimbatsvaga pamwe, ndiwo akatsvaga futi pamwe. Vanaenda kumuprofita. Profita vaimba atiti zvoni hazvinetse. Ndoda kuti munotora ivhu paguva remwana. Ndiyo ndogadzirirai mwana aita sei? Amuke. Aende kumunhu akafa. Akamuuraya. Right. Tichadaro taronga kudaro manje. Vataenda kumusha. Mwana akafira Southlands. Muno Harare vanovigirwa kupi kuwedza. Vataenda kuwedza. Kwakaenda inini, mukoma wakunyakufirwa nemudzimai wavo natete. Nini takadaro. Tasvika kumba. Saka tasvika kumba kudaro, mukoma wakangosvika, tachingosvika mukoma wakabuda motikari. Vakaita handiri kumona chigubhu chakachekwa chitorita sicho. Vakangobuda nacho chiri mumotikari mavo nechigubhu chemvura nebadza. Vanhu vananga kupi? Kuguva kwemwana.
Anoona. Vanda kugwa kwemwana inopera kati regedza ndase ndauti ndinobata maoko kumaraini kumona ndipo ndisa bata vamwe maoko vandaenda ndadzoka kudaro ndasi kuti hana Mukoma andakuona pakaicha sei pakaradzikwa mwana ndauti chase ndinoona pakaradzikwa mwana zvikazi handi vakawanda inyakufirwa namwe Mukoma tiri vangani tiri 3 patenda kugwa kuya tusvika kuya kwadirwa mvura musoro kukuwanda mwana eish ndazviona izvi zvabva kupi zvinhu zvokuti kukuwa kwemwana kudirwa mvura ndaba ndapererwa ndegedza ndase ndinyarare handauda kutaura tabva kukuwa kuya totora zvakanaka tasvika kumba ndaskutora mumwe Mukoma vanga vanogara kumusha ikoko vandaenda nawo kunirikini samwe vandasi kuti Mukoma ubva pane patakafamba kaye hapana patakambozi tidire mvura paguva remwana saka izvi handisi kuziva kuti zvai zvabva kupi izvi ndobvakadza Mukoma saka mukuti mukufamba hamusi pamwe chete uyo achiita zvake hamusi kuita chinhu chimwe chete alright ndakagidza ndisiyana nazvo vandanyarara epano takuti takuda kuti tichienda manje kuzovarangira nguva kumatutu takuoneka hana Mukoma takanzi titore ivhu repaguva remwana tonotora kaivhu repaguva remwana Mukoma vanya kufirwa vaenda nebadza kugwa kwemwana vati ivhu ivhu bo anoona vati ivhu bo ndikati aiwa kaMukoma zvamaita izvi hazvisizvo zvazvinoitwa pachivanhu tinoenda kuguva kwemwana tiri pamwe chete ndo zvazvinoitwa zvamatoita se makanganisa hatitangidze patsva vataenda kuguva kwemwana kuya nasisi naiwo Mukoma neni vataenda kuguva kwemwana kuya ndakati Mukoma mukuru mimi tora ivhu mutotese mutitambidze zvikanzi Mukoma iwe ndiwe mufana tora ivhu roita se uchengete vanokora ivhu reriya saka ndakapfeka tora ranga rakabata vanati agedza nditambidze chitete amwatete madavatambidze ivhu reriya munhu wese achiita se achiona anoona takubva ipapo manje takuoneka naMukoma takuita se takufamba takuenda Mukoma wayanya kufirwa anomuona vaibva vatambidzana nasisi futi ivhu riya randavatambidzana riya kugore riya vabva vatambidzana ivhu riya nerweseri ini ndindakaita se ndakazviona saka vakafora handa kuzviona kosa ndikuona izvi chiri kuitika izvi vatambidzana ivhu riya nerweseri waraita hazvina kuipa tapinda motikari tiri kutaura nyaya zvakanaka tasvika kuprofita kuya akabudisa ivhu ndiMukoma ndichemumwe mangu kufanda patetere raenda kuporera andakuda kuita se andakuda kuda kubvunza kuivhu randa patetere raenda kupi tapinda muprofita yamvapo ivhu riya nizi anda kubvunza ndonanyarara profita ndopakazoti achauya kumba iri Sunday vanosvikazoda vanhu vese vefamily vari pamwe chete right adaro muprofita yaSunday yazosvika manje ndipanakambatata profita pakata kuti ikirikiri ndikati amuprofita mbomirai ndakuti pane zvandakumboita se zvambotaka ndabvunza ndikati pakuuya kwatakaita kwenyu kwamuri mimi Mukoma pano pawakazombodzoka here vari vega kuti mugozova paassignment yekuti vanodira mvura kana kudyara chimwe chinhu kuguva kwemwana profita aimba tukadzi kuti kumakazviwana kuti makazviitirei Mukoma aya mabva kupindura kuti pane kwavakazviwana zvekutodira mvura kuguva kwemwana ndipatakapopotedza kupopotedzana Mukoma ipapo ndakumbva ndatora Mukoma hapasina munhaya machauraya futi zvatokwana ipapa hatichatonzwa kuti kumadhindi maita se mafiwa yatoo noise ndakatorwa nemuprofita wayo zvakanzi aiwa iwo samhanye iwewo tauti titi basa redu zvakaita se zvakanyorovera topedza basa redu zvakaita se zvakanaka right muprofita wayo azoti zvinhu zvakauraya mwana zviripo zvimwe zviri pano asi zvimwe zviri kusango kwazvakaita se kwazvakachengeterwa da kuti ticha se ndikurakidze zvinhu zvidiki zvakauraya mwana vataenda kusango nofika pangome munopaziya pangome school tienda kuidza kanopaziya after dema
ungomesikupa painoperera fenzi yengome pepe pane chisango chiri kuku vanopinda kuka neprofita waya patakasukuna pikiri yemwana rakasungirwa bhurugwa rechikadzi rakabayirwa tsono dzimwe dzakadai dzimwe dzakadzika kudai dzimwe dzakadai patsono vai nenhekwe yanga yakasungwa nejira chireredzo takaona zviri musango zvakasungirwa pamuti. Ndandina Mukoma navamwe mai guru natete naemprofita. Mukoma nyakufirwa anga aripo. Anga asipo chimukadzi wacho. Saka pakati ndakunokuratidza hana kuratidza kuti apa angasati ataura munhu akauraya. Angasati ataura munhu aiwa zvekuti munhu angasati ataura munhu akauraya. Handi mai koko maona tatakura zvinhu zvazviya tanda nazvo kumba. Vanosunungurwa zvimwe zvinhu zvakaita se asi pane zvimwe zvihombe zvachona ndaura mari kuti ndiita se ndizvibvise akarada chiko 350 asi faungeri 300 kunge angati 400 titakazochema kuti azosvika mu350 because takazokontributa tiri vangani kuti atiri nge 7 here vanhu vakazokontributa ma50 kuti mari yaita se ikwane. Right, takontributa mari yayo pamari papi akasvota 50 US kuti mari yaita se ikwane. Ndopazokanzi neprofita uyai nemari yayo kana muchidze mazowana nemari yayo mazowana imwe yachona mozoita se mozondipa. Right, panaenda kubasa kwaMukoma ndikati akomukoma muprofita yazoti weti kuzouya nemari yashoma yacho yatinayo kade then tozomupa imwe yachona. Mukoma akamba afondera muprofita wayo kuti takuya nemari. Muprofita akati hauraiti uyai nayo. Right, Mukoma pakafonera mai guru akivapopota matoronga zvinhu zvenyu mega hamundiudze matopa madecisions ega muri mega semusingandi ndiye nyakufirwa. Right, madhiri amba adzoka masango Mukoma vadai hatichaita se hatichaenda unza kana mai guru ako achisipayo chiita se achitomboita tikati hazvinokuipa ndagara ndopakazoti wamwe musi futi ndopakazofuna kunzi ngatichiendese mari ya kumuprofita then tozoona kuti tingaita sei next mari yacho mari zese tibarazomupa muprofita wayo amba azongotitiso zvakatitisa amba azondidelaya amba azondidelaya inobasa ndaita se ndinauda kudiwa kudzosera kubasa kuti ndichawati handiri kupi kwasekuru ndingiri kuya nguva yangu ingaita se yange yapera vanangoita se vanangodzokera kubasa rechima muna December Mukoma imba vandisungisa ndakapumwa uroi kwa mambo tamba ndasungiswa kwa mambo soko rochimva rasvika mupurisa ndatara mupurisa akati ndipewo 2 months tindata se ndinaunganidza mari bosi ndakabva kumanje muna October andikwanisi kuita se kudzoka handakana mari nofika ndakangota nofika dzinenge 3-4 weeks here mandaona mari mandaita se ndadzoka ndataenda kwa mambo last Friday noti bai last Friday tatotonganiswa na achigwedere abereka pamuda kunzwa odhi yachona here zvakangotongwa namambo mambo akati fambai ati tifambai kudaro takuti tichironga pakuti tichifamba mukadzi waMukoma imba aramba zvikanzi zvotoda hama dzangu dziripo zvazodii alright hazvinetsi ini tsikiti ndatsvaka hama dzemukadzi ndadziwana hama dzemukadzi dziyadziya hama dzemukadzi dziyadziya dzimba dzati isiro kutofambawo nawo sei vari kuramba tikati aita se kana mudaro hati ndikumba kwavo tinotaura tiri pamwe chete tinyazonzwanana vatakwira makombi edu chipataita se chivata tasvika kumba kwavo vambva tsika vasvika zvekufamba zvakazoda panomba nhamu pakazonzwa izvi zvakadai zvikanzi hanzvadzi yaMukoma hanzvadzi yamadhamu yamaiguru zvikanzi ayo zvaya zvakatopfuura hatiita se hatichironge izvi kutanga izvibatsva tiita se tiendere mberi vambva tsika papo kupedzera imba se vazobvuma vazobvuma futi asi hanzi vari kuita se vari kutsika kuti tiita se kuti tifambe
andinoona. Saka ini nhaurwa yangu iri pakuti takaenda kwamambo ndosumboona hangu nyaya dzamunotadzikwa rachigodora chichi mozoita ana mambo vanokupa chi purisa kuti vamba chi nemupurisa wako but havana kuda kuita sei ivo havana kuda kutongo kwavo hatingati vazodarire chichi kana vasina kudaro ini makabvunza here kuti sekutaura kwamuti murubva mapambenzaniso kuti dzimwe nyaya dzatinomboona dzichitongwa vanhu vanopiwa mupurisa wamambo imi makadi kubvunza kuti mambo saka tinofamba tega here tisina munhu anobva kwamuri imimi vakati zvone nyaya idzodzo dzaifa kutoperera mumamisha menyu ndozvavakataura nyaya diki dzofa kuti sei vaikunofa kukwanisa kungodzipedzera dziri muchi musha menyu saka chi fambai kana mazofamba tokupai 3 months mosoko nemhinduro pakati iyi nyaya ikai imimi inoda imimi kuitira chokwadi kuzoitira mangwana vanozingoona kuti chi takazonzi zvakati takazonzi zvakati takazonzi zvakati takazonzi zvakati zviri zvechi zviri zvekunyepa saka mukomana vaiguru vari kupa izvi zvipari zvinhu zvari kunhamo kumusha vari kuwedza vari kuwedza apagara imimi vari pagara muprofita akati ndoda 350 handiti yekuti ndibvise zvinhu kwachiremba kwamakaenda wechivanhu akati ndoda $100 mutsa mufi kwemimi dai makadiona kuti muchikwanisa kutsvaga 350 mangotsvaga $100 maenda kunomutsirwa mufi zvapera izvozviona makutira kuchifamba kuchadiwa ma100 150 $200 panze pe100 chete risimbo yekunzi ndimutse mufi kana kuti mukaenda ikoko muchanoudzwa futi kuti zvakadai zvozonzi ndinoda imwe mari yezvakadai so aiwa izvozvo izvo zvokuti munhu akanzi mufa anenge amukeka hazvina basa isi chatawo ini pacho zvangu ini ndiri kufambira nyaya dzacho inini ani munzwisa ndiri kufambira nyaya dzacho zvokuti tichanzwa kuti akazodai hatina basa nazvo inoda kuti zvinhu zvakauraya muzviita sei zvibviswa uku kwawakaenda kwawokwekwa ini handichatombonzwa kukuda because ndiani ndiwo vakatsvaga munhu iyeye ini handidasi handichatombonzwa ndikuda nezvavo aiwa uyu kwatakamboenda kumuprofita watakamboenda handichatombonzwa kuda kuti tichi ndidzokere ikoko ani munzwisa zvokuti anzi akazoningirita kuti kana zvanzi ndaatafuma nei zvinhu zvaatafuma nei zvirapa izvi kunyange takachadywa mari chatachadya ngatita sei ngatichadywe zvedu asi zvinhu zvoita sei zvobviswa but still ndiri kudzokera pandatanga ini pekuti chamuri kurambira imimi kuti mufi amutswe arwise munhu akamuuraya chii hata kuti ipapo takaramba ba takatozoziona kuti pastage tatopane imwe stage kuti tatoita kumuprofita atotaradza zvimwe zvinhu zvakauraya mwana hausi takaramba takangoti zvakuti 100 US pamutogona kuita sei anogona kuchiitira zvinhu zvisiri izvo achiita sei achiitira fake hata kuti takaramba kuti hatisi kuda hatisi kuda ba but ndiri kuti ezvinezvi nekuto mafambisiro amuri kuita nyaya yenyu nevamwe venyu muri kuona kuti pane imi makatonzi makandipuma uro edmin chikwede vakati fambai kuti muro yaenda sei anobuda pachena imi muda kuti zvinhu zvemuro izvibatwa zvani right ndotoda kuti chinhu chiri easy chisingazo maonero angu chisina munhu anozochipuma mufi akamuka akatanga kurwisa imimi nyaya yekuzofamba munoifambirei imimi munhu aenda pamunhu akamuuraya aiwa izvozvi hazvina zvekuipa asi zvimwe zvatakaona futi ipapo kuti masimba acho anengaita zvefeki hatanyazonzwisa kuti iwo chivana takangoti zvinhu zvari kuita izvi zvinenge zvisina masimba Mukoma zvinonetsa kuti imimi neziso renyu renyama mumhanyire kujaja munhu handiti mazvo uyo zvakare musati pane vamwe anasekuru anachiremba vanobuda pamasocial media mubva mati nochi maitiro avanetaya ndowatoda kuti tinoona chinyatsoita chaivo aiyo anachiremba vanoshanda zvakasiyana siyana munhu ane chipo nemasimba zvakasiyana siyana kushora uko kunoti netsei tadza kubuda nechokwadi chakanyatsoti zvinhu zviedzwa handiti mazvo asi still
ndoda kuti tidzokere pakuti pasabude mari yakawanda. Hongu option yamuri kudai kuti zvinhu zvemunhu akaita zvibatwa. Munhu iko akaramba. Zvabatwa ka. Zvova zvanzi zvinhu ndezvako iwewe. Handiti kwakaramba. Aiwa waze kuti azvarambe. Aiwa ngatibvise sekuru tasumunyaya. Ngati itei vari mudhuze vakana makashanda makaenda mangofamba navo. Ngatiti munhu zvinhu zvabatwa. Because makaenda musango zvinhu zvakanowani. Ndobva azoti akuenda pechi 2. Pazonzi badwa 350. Kunyangwe ngatiti zvabatwa. Akaramba. Toenda pamwe. Hati mazvona munenda pamwe. Ndopandiri kuti nemari dzakuchajwana nachiremba pari zvinizvi. Madiri kuita option yakaderera mari yekunzi unzai 100 ndikumutsirei mufi. Chete zvinhu zvisimple. Okumutsirai ka zvinezenge zvaitika ipapo. Munenge muchizoona kuti mufi kana achinge amuka ko munenge muchafambirei. Hapana kuti tinge tichafambirei zvate. Taura kane munhu kuti zvino zvawakauraya munhu wewe toda kuti zvinhu zvako zviparadzwe. Havana pfuma here vacho vamunofungidzira. Angona ngaine mombe dzake, angona ngaine chitengesa kazvo zvake zvese zvoparadzwa. Pasi pekuti mimi murambe muchiita sechibuda mari. Asi nangu maonero angu inini ka mari inotsvagwa imwe. Zvokusoti hanzi zvazodika. Because vakatipoteredza vanhu ava vachitenderera tozoenda next week tipedzerwa nguva. Hatizozopotera patakunzi ga zvapera. Zvokuti hanzi mari inozodidika zvasiya kuti munhu afa. Kana afa ita se hachamuwana. Mari inotsvagwa imwe. Saka imi muri kuti makatobhadhara mari yematara ndiro. Takatobhadhara kudhara. Saka tiri kutadza kuenda chii? Aiwa. Hausi kutadza kuenda ba. Teererai. Hausi kana izvi ndinoda kunzi ndikwanise kutadza ndinoita se ndinopinda. Anmuzwa. Asi ndachikumbira kuti imi munge muri chisi muripo. Bozi chada kudzokera nechifeedback kwaedme. Kuti izvi zvatakabata neizvi. Takabata neizvi. Amuzungurisa. Hausi kutadza kuenda kwase kuti saka apa headman akakupa iko kufamba. Headman vakangati zvini ndemutsvaga uzi. Ani masoro. Saka nenguva yangu ndikuona kuti nguva yangu iri se iri kupedzwa ka vanhu vacho pakutogona kuzotora time futi but saka imimi makava suggestira here Mukoma kuti handiwa sekuru. Mukoma vasi kumboramba ba. Mukoma number 1. Asiri kuda mukadzi wavo. Aiwa handiti hama dzake dzakaningirika. Dzakatozopindira kamusoro unokoyo. Asi vari kudaka. Saka hama dzacho dziri kudaka. Saka imimi chiendai munoita se munotsvaka kadate ramunoronga kuti ndo ramuri kudai. Mouya nehama dzenyu tosangana ikoko. Kana maronga date. Sekuru variko ini ndiripo. Saka ipapo ndopandisa kuzoti sekuru bozi mari mazuva asingashandi kandi ndoenda kukanganwa mashi. Avashandi Monday neTuesday. Monday neTuesday chete. Ndopa vasingashandi. Mamwese aya vanenge varipo. Mamwese aya vanenge varipo. Manje apa kuti varudzoka kumusha nhasi. Bozi kune hama yemukadzi yakaita se yakazofa futi. Saka vatobva kumusha nhasi. Munova pakamukana voenda kavonochema hama yavo hazvinga ivo havasiriwo kavakati rufunga roitwa. Aiwa hazvizi kunyanya kumbunyikidza. Ivo vakapedza kuviga mufi muchironga date. Namba yangu munayo mundifonera taronga zuva riri kuti tiuye kwasekuru tasvo kubva musi Wednesday kusvika musi weSunday. Tovandaziva kuti muri kuuya musi wakati tosangana ikoko dare renyu roitwa. Umbowo wamuri kuda kana wachinge wabuda zvapera zvakadaro simple ndo pane mumwe wangu chete ipapo. Kana vasina kugutsikana ikoko muchiri muno muHarare toenda ku chete imuchi muripo muchi bozi mashoko andaona se adzokera nawo futi kwaedme. Aiwa zvidiki ani mazonzwisa akusi kuti ndingirikini bozi mangu mukadzi Mukoma wangu anonyepa. Ivo vari kuti zvoni ndakanyimwa angakudza hama dzake ndakashaiswa mukana wekutaura paheadman. Izvi ndikupai odhi yacho chinzwa achitaura ndakangoti imba yavanonyepa. Ndakuti aiwa upenyu hwenyu kumwe kwenyu hwakamira sei? Magarisiro amunoita paukama hwenyu? Ukama hwedu hauna problem. Saka pakangotanga dambudziko
ndopa kuchapa Mukoma ndopa kangotanga zvinhu ndaona chiitiko chakaitika ichi chikuti vakaenda kuguva vari vega vakazotambidzana ivhu nerweseri but imimi chamunonyararira chii chekutanga mati makasvika nemota Mukoma wakabva kuburuka wakabata 2 liters yemvura nebadza makanyarara hapana chamakataura mukaona vachifamba vachienda kuguva hapana chamakataura kechipiri mukaona tete naMukoma wenyu vachitambidzana ivhu hapana chamakataura pazviitiko zviri chamuri kunyararira chii ndakazvitaura pakauya muprofita ndada kuzwa kuti aiwa muri kunoona ini ndiri kuburuka nemvura nechigubhu muri kunyatsoziva kuti because kuti chinhu chiri kuita kuti mufambika kakufungidzirana handiti mashakiro akaita mwana ekuti mashakiro akaita mwana aya kaya saka zvinhu zvamunofanira kunge makugara makatovhura maziso maona ichi zvinhu zvichiitika kuti munhu abuda tafamba tikanzi ndai munotora ivhu chinhu chaatanga kuita chekuti abuda mumota abva atanga kuenda kuguva kwekwe makatodza kuti muri kuenda kupi kana kuenda naye kuti munoona kuti munhu ari kuita aiwa muchikakufa aiwa ndakuzi ndosvika kufa dai ndisina mbobvira ndauya kwamuri aiwa ndiri kuona ipapa zvaitikira ipa usi chaitika chekuta sei awa ndiwe imba 1 amuona indiri wechi ndiri 1 rakadai so vese vataifamba navo ndiwechi ndiwe imba 1 indiri wechi ndiri 1 kudai so ani mazo saka ndakaona kuti zvinhu izvi ndakaona kuti handasi handibundiriri ndosa ndikuita se ndive imba 1 futi vandosirana mukaka same father same mother vese kunyangwe kwaMukoma vacho takaenda navo kuguva ikoko vese imba 1 indiri ndaingochi munhu 1 imba 1 but asika nyange zvakaro imba 1 munhu kana munhu achiona kwanzi munhu arita mabasa akashata anofanira kufumurwa ndiso ndinotoda kuafumura ndirikomira kuti afumure saka pakanaka ndirikomira kuti ndiri 1 ende mufamily hakusina munhu wakanawo 1 achida kutaura neni family vese kubva kumadzikoma angu anani vese vana vaMukoma chi vese hakusina kana munhu 1 achida kutaura neni bozvazo takabatana nevanhu avo zvinhu zvitoita se saka izvi vakutomira neni zvacho zviri kuitirweko handimboziva saka atsikai muri kungodawo zvinyu kuti mutsvage muprofita kuivhura rinotambidzirwa ichi nerwese ndo zvamunoita kwatafuma nei ndakazobvunza kana yatafuma nei aiwa ndaida kunzwa kuti zvinhu izvi zvakabva kumuprofita kana anga ari muprofita anga audza izvizvi bozinoita kana munogona muchinyeba kana ipo pana mbogona kuchinyebera chekutanga alright mambopati vana vaimhuri imwe chete saka makangona kuti arega ndisi ndikanyarara asi mazoona kuti munhu ari kutambidza ivhu nerweseri motedza kungobvunza kuti kotete naMukoma zviko zvamuri kuita ipapa chete mubvunze iwoyo aiwa ipapo ndakati kuti pamwe mukunyeba ipapo handinyebi ipapo ipapo kana dai makabvunza kana kuzvigamuchira kuti anochi munhu arikutora chokwadi but apekuti hamuna matona zvitoitichinzwa handikwanisa kuti aso kune muriko ndinozvibvunza muri bonzwa kuti pamwe ndiri kunyepera zvakaitika nimuchiona izvo ndezvaikoko ndiri kuti ko even kana dai tete vanga vakagara apa nababa mukuru vaikona kuti auya anopenga aiwa ichocho ichokwadi anombotambidzana ivhu nekuti mamuna kumboona kuti hamuna kuzvibvunza hamana kuzvibvunza dai ndakaita se ndakabvunza ipapo mvura makupanana iri sei bhozi iro rachakaiswa kuprofita munoziva sei kuti ndiro aiwa risiriro vakatisa risiriro romuprofita wacho nero bhozi vakatotora vega zoti rakatorwa kuseri kuemba here kana kuti rakatorwa riri ko imimi ndimakadzitora ivhu paguva kai ndinakanya kutora ivhu anono maita se ndorapata tete maivapirei nditirazi rangu ndakapfeka kairaisikaitese raibata saka kuti ndikwanise kuisa mavhu mumwe murekesa ndakatete zvavaine ndibheki tete batai mavhaya mise mendibheki ani mazoona saka tasuziswa ikoko Mukoma ndawakaburisa mavhaya havasi vanhu vese vava vari right because imimi hamuna kuita chidanho chamamapiwa mamwe zvinhu makuti tirauzi ranga riri rakabatana aiwa ndizvo aiwa muri kuona kuti mune penyu pamusina kuita pamusina kunyasoiningirikina che chekutanga makaona munhu achibuda mumota makanyarara makanzi tora ivhu makaritora makapa mumwe munhu ivhu makanyarara handiti makati tirauzi rangu rakabatana moenda pechitatu makaona zviri kuitika izvi makapa chi makaona tete naMukoma waita se vachipanana ivhu chichi
makanyarara zvimwe zvinhu tinogona kupedza takubudisa mari tienda kunganga tinobvunza zvimwe zvinozvingaaiwanisisari hatingaende kwanana sekuruka kuti tinoita matare ekuti ndakaona vachitambidzaiyo asi matare zvinopedza nguva matare chaivo chaivo ndeyekuti zvinhu zvofambiswa chaizvo potsvagwa solution moona kuti mabatsirwa sei but sekutora wandaita imi chirongai nemhuri yenyu mondifonera tosangana ikoko dareta sei rofamba aiwa ndo paine mwe ndakasati ati kuti timhanye ikoko tisakukudzai mazvita sei saka imi plus mukwanisa kufunda kuwataura kuti pamwe ndine mhuri yangu ichaita sei handitombotaura izvozvo munhu wese inini mhuri yangu aiwa ndizvozvo ndikwanisa kuti tasvike kwemhuri yangu aiwa ndizvozvo hakuna kuti anonzi ifevha kana kuti chichi ngoti ngatiwirirane izvozvo tosangana toenda tiripo sechishuwiro chenyu mubatsirwa tiripo mutakura umbowa unoenda nawo kuna admin chikwedere aiwa ndizvozvo. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumanei.